Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso kusangana zvekare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa. Tadzoka zvekare idzodzi nyaya dzekungosheya sheya vakadzi dzekungosheya sheya idzi. Chiri kunetsa varume vakadzi ndevapi vari kuita vashoma ndevapi vari hazvisi kubhalansa papi because nyaya dzakawanda dzatiri kuburitsa vakadzi vari kurwa nevarume apa. Chii chiri kumboitika? Kana muchiri kuremba futi kuno kungezi takabudisa nyaya yemukadzi akange ari padare futi aiuya nenhumbu yemurume asiri wemba make. Nhasi futi zvekare tine imwe nyaya yemudzimai vari kuti 2018 takange tarambana saka inini handione reason yekunge dai andinzara panapa inini takatsvaga kutsvaga raramo regai muzvinzwire mhuri yezimbabwe kuti nyaya yacho yakaimira sei uye mi munoitonga sei senguva dzose mhuri yezimbabwe atinokurudzire kuramba muchisubscribe kudrumas media adrumas media are taking you to another level Tinei dare kuno. Ndakandouya kuzonora kuno zvakaitika. Ndagara nemudzimai wangu. DRC. Asi mukadzi uyu pandaigara naye anga kuita zvaaita. Ndisi ndakaenda mumba moita noise. Ndakaenda mumba moita noise. Akati aiwa. Ndakati no, ini ndakumbosuduruka. Ndopedzisira ndarova munhu ndaita se ndapazama pawanekirona ndasinduka chiti atofanira kushifta panapa tofanira kushifta ndati haisi pressure asi ndege ndinofema zve two minutes pakunofema pepai ndopaaita madhiri nababa aita madhiri nababa ava aita pana bhuru wake ane shop mamazini uyu mukadzi ndomainopinda Atinopinda achitonga kuenda toilet ndokunenge kuna baba. Atinopinda achitonga kuenda toilet ndokunenge kuna baba. Ah. Oh, ndozvikuitika. Mwana wangu aita nyaya. Handisi kuziva pane zvikuitika. Waenda musoro wani? Kwa kwachitsoko. Paita nyaya pepe mwana wangu apara kamuka nyaya. Twewana. Vamwe vanenge vachiziva mushoko vachitsoka imomo vakadzi vanenge vachitambira vaiziva zvaiitika. Zvanzi aiwa kanyaya kemari apa kadiki ita timhanya kwatinoita se kwatinoziva unonge kuchiita mukadzi wako madhiri. Haana kuda kubudisa mari. Ndikati aiwa nyaya dzemwana wangu ndoita se ndopedza ndega. Ndopedza ndega. Ndikati bho. Gare gare tagara kwekwe. Zongorora pawataura apa izvino. Pakaita mwana mhosva. Ah, mwana inyaya yemhosva yemwana yekuti mari aimbepe vakangotorera vana kamari kemwana wemwana wakatoneka. Zvadii? Aiwa, iyo ndakakavha mari yacho. Aiwa, toda kunzwa nyaya yacho matauriro amaiita. Hamene mazvidzowira. Ava vari kupinda papi? Ndada kuti munzwa tibate nyaya zvakanaka pamwe tapanzwa paswera. Ava vakuzopinda baba ava vari panapa pamulauzi. Mukadzi wavo akasvika pamashops pano vanhu ndopatinotengesa. Rasta, pane nyaya Mati pane vanhu yakaitika. Mati pane nyaya yakaitika, pane vana vanga varipo, vanhu vakati katinotora mari kuzvemari. Ava vakadzi vepabhawa ipapo panotambira baba ava. Vakadzi vepabhawa ndo vaiziva kuti mukadzi yakunyengwa nani namulauzi. Vakadzi vanhu vakaenda kunotora mari. Vakaenda vanozopiwa mari. Saka iwe wakazobhadhara mushure monge vanoshaiwa mari. Aiwa, mari obvious ndaifanira kupera mwana wangu. Ko zvekuti vakaenda kunotora mari wakaziva sei? Akatondiudza. Akatondiudza. Oh, alright. Akandiudza. Ndopane dambudziko. Akandiudza mukadzi. Zvese zviri pababa mari yakandiudza. Zvakazoitika manje. Mukadzi wababa ava akauya kananga ana tete hanzvadzi yangu yandosira tiri pamashops. Vabva tora natete vabva tinavo kuseri kusejari. Ini agarawo pamusika ka iye anga akuitawo pamusika apa ini apa tikati hayi fresh. Tagara pepai. Muzukuru wangu anobika sadza chikandini chiri uku. Hanti sviyo sviyo sekuru sekuru. Dongorera kuseri kwemusika uku. Ndadongorera kuseri kwemusika. Kuna vanhu amai Shumba, kune vasikana vemabhawa, kuna nani. Kuna amai Mulauzi. Nyabvu. Uyo anga ari kwawivi. Ini kuti mukadzi wangu haa sezvo ari pabasa ibhoo haisi pressure. Atorera mudhara wemari wafanana mari dzavo zvemunyata. Nyaya yaputika mukadzi waMulauzi ndiye akava nemameseji mufoni vakaratidza natete. Mukadzi wavo baba vangu yakauya. Ina handisi kuti ndabata foni yamai asi mukadzi wavo ndiye akauya nemameseji kuti ndizoziva zviri kuitika pamukadzi uyu. Mushure mepapo anga atomushifta amuisa pamvovhu. Ini ndiri kumai. Ndakasvika mukadzi same same aendesa bhegi rangu rembatya pamusika. Asi ndakatya. Asi Mwari akandikundisa ndapana kungandirwisana. Imi pamakamboenda kunofema makafema muchisiya hembe makangoenda muri munhu yena. Kumba uku kwagara kune mufana wangu wandikangoenza naye. Hembe dzadziriko ikoko. Vanogara pamba namaiguru. Vanogara namama vangu mufana wangu. Saka ndokwandikaenda kwandiri zvekuforest. Ndada kunzwisisa pamati makati makonana imi makabva pamba handiti? Zvazvo zvisiri zvekukonana ndezvekuti noise yacho uchida kunorara. Ende kwa muchituka maishika uri munhu rwa munhu. Uchida kunorara noise yatanga pamwe Vanhu kurati makangobuda muchisiya hembe dzenyu. Ndakasiya panotangira kuita nazvo. Iye ndakazorongedza. Ndinonga shift na baba. Une umbowo here hwekubata nyaya? Mukadzi wako ndiye akauya neumbowo. Ari Pamusoro wedare ini ndine hanzvadzi yaRasta. Mai Mulauzi vakauya vakaona inini vakandiratidza mameseji. Izvi zvakaitika musi wa20 October. Zvaitika musi wa20 October, Mai Mulauzi vanga vaenda kuchechi kumusangano. Vabva vadzoka avo vaMulauzi vakatangana kudhilita mameseji. Saka vasvika vamba vasiya mari yemwana wechikoro. Ndopaona mari yashandiswa naVaMulauzi mameseji ese achitoripo ekuti vapa uyu mari vaenda kubooking chichichichichi. Vabva vatouya vakati ah ndabatikana nemuroora wako nokuti zvoni hangadana nemurume wangu akapihwa mari chichi. Vabva vatondiratidza mameseji. Nezuro vakatouya Mai Mulauzi vakati inini ndanzi ndisauye kukoti nokuti ndachida kuuya kuzomira ndine umbowo. Saka moenda kunotaura vakagona kundifonera ndinotouya nokuti nababa wavo vakatondirova nebadza izvo zvandisitokwanisa. Idaro mukadzi wababa. Mukadzi wababa ndiye akauya akandiratidza zvaitirwa musi wa20 October. Ndotoka kusvika kuikoneti mameseji. Ava vezvekufakaza munogona kuzovatsvaka. Mambotanga manzwa nyaya dzevanhu ivava vaviri. Kana mai Mulauzi kana vachidiwa vanodiwa nedare dare rudzi kuti tikuda nhinga iri. Kuneza mutsvako nedare. Imapedza aiwa ndimamukana pamanyarira ndo pasina kutaura vanhu. Pandoenda kumai vavazoshifta baba vane mukadzi wavo vakamudhakwisa hanzi kubva kuseni mukadzi uyu achidhakwisa and jesu aenda uyo mangwana acho auya zvake zverafu rafu zvedoro taura kuti vakamwa doro vakamwiswa doro vakamwiswa doro seni kakai asvika sezvoenda kwazvege kuita sei auziziva kuti mwana anenge achiita chikati anenge ndakati aiwaona kana mukadzi wangu wakadhakwa wakanwa wakadhakwa ndikutoziva kuti wakadhakwa anosimba yatangira aiwa ipapa pamadhiri avaida kuita anga ari matanganyadza kuitira kuti kwavakuenda zera rababa nezera rake zvinonyadzisa andikuno zvinonyadzisa saka anga ari matanganyadza ekuti kamwana akati akadhakwisa kwati kuenda kwese uko hapasina memori yarasi hapana vaita sekudaro sena auya iwe wakadhakwa handida kudhakwa wakadhakwa iwe 2 minutes aenda muchikebhena bhabata. Ah, zvinonyadzisa izvi ndobaba tora karori akutonochifta nevakomana tatavamanya kwatatoba pafiriji. Ah, iwe utirasi ndaonetsa naye bo mangwana amemirozi vakabhoya nemameseji chatsva chaputika asi ndegara ndakamuudza kwakusiri kuteerera kuchete kwaita ndegara ndakamuudza ndondonorisha uchaverengwa paFacebook ndonyaya iripo zera rako nababa. Pamusoro wedare. Vakuti pamusoro wemunhu ari kumhaka ari kutsanangurira dare nyaya yake ndimi here maunzwa mudare toda kuti vamulauzi titaurirei nyaya iri kutaurwa nemurume uyu ndeyekuti muri kutora mukadzi wemunhu. Ini handina chandokwanisa kutaurira dare mukadzi aripo ngaataurire dare. Inzwai ka baba mungave neumwe ukuru kwamunenge mabva ndisu muno mudare tiri kukumbira kwamuri kuti muri kuzvinzwa here zviri kutaurwa nemurume. Mukadzi munomuziva mudana naye? Mudzimai uyu, right, zvamunoda kuti titaure naye iye anotibatsira here panyaya yekuti muri kumutora semukadzi? Anokubatsirai. Right, amai, tiudzei munonzi zita renyu. Priscilla Mudzinga. Mudzinga. Tibatsire tibatsire vamulauzi titaure nemi munyaya iyi yekutorwa kwenyu navo. Amulauzi kuorezvinzi zvakaita kuti ndidana namulauzi nofunga nababa ava baba vanawo takanetsana kumashure ku2019 tanetsana 2019 kubva kwauya mukoma wake anova Mozisiwa ndibva uya ndibva tichishandisa zvinhu iwe chako ichi zvangu achisa pavhuranda zvangu achisa pavhuranda munga akandibatsira futi kutakura zvinhu zvangu ndichienda kwanga ndakuenda iko kubva kwa 2019 baba ava baba vana vangu havazivi kundobhadhara rendi mari kana kuziva kuti vana vanodyei havazvizivi kana vazive kuti vana vanoenda kuchikoro havazvizivi kubva 2019 rendi yangu ndobhadhara ndega zvinhu zvake zvose zviri kumba kwavo zvimwe vakatengesa name vacho ndokune zvinhu zvake sofa midziyo yake yese takatengesa funga chasare kuchandikanzwa kuti masofa andaishandisa ini atikashiya nacho vasati akumba kwavo mota akatengesa haana kupiwa kana senti saka semunhu angapiwa zvinhu zvake ndakati ah ndokutoita sei kudzichienda handakwanisa kubvunza. Zvinhu makapuhwa nani? Takashandiswa nabamukuru. Vakuru vaishayanisa vanhu vaviri property yavo pavo vari kubvuma amai avo kuti inini ndinodanana navo. I think pavazoda vazoda kuisa chikonzero asi vari kubuda pachena kuti chi ndakadanana navo vamulauzi vatodanana navo. Right, saka patinoda kuenda ndepekuti isusu chivanhu chedu kana tichiti vanhu varambana makapuhwa here gupuro nemurume ndo vakazenge vakuya property tichadzokera kwavanhu. Ndinoda kuti tibate pekuti pakarambaniwana here pano apa, tozochienda kuna baba mukuru kuti right, zvapaisheyanwa property, reason yanga iri yei? Handimakwana. Makarambwa here amai nemurume wenyu, mukapuhwa rinonzi gupuro kana kuti token of divorce? Kurambwa ndakarambwa nekuti akatofonera ndiye mukoma wake kuti auye, kuti uyachi handichada. Zvichiise zvinhu. Eh, zvinhu zvangu akaburitsa ukaisa pafront, ivo ndokuti vakazomubatsira futi kutsvaga kuzviendesa. Amai vachona ivo vakauya vakatakura zvake zvanga zvasara, vakaenda nazvo kumba kwavo. Iye asipo? Ani? Iye muchinda. Uyu anenge anga asisipo, because ndakazoona amai vacho nababa vacho vaine chingoro vachitakura zvinhu vachiendesa kumba kwavo. Chibatsirei. Varipi? Munga vari kwezi vanguru? Eh, vari. Vanguru, mungandini here? Mungatitsananguriro zvakafamba sei? Pamusoro yedai. Mambo panguva iyoyo. Mambo. Pamusoro imambo, nharwa yakafamba yekuti vanhu havaigara vachinetsana, varovana, vadii kugarisana kwavaita kwaisava kwaiva kwekushoresa kwemarohwerohwe. Nyatsa unototi muraine hazvichatonakidza, kana pamusika vanorovana, vanoitana sei. Ndopandakati ndine muzukuru wangu, ndikati ndoda kuti mufonere kuna ambuya vangu. Ambuya vangu vanapa maitafa vabva vafonerwa. Ndikati, "Ah, kuno kudzi imba iyi yatinetsa, saka isusu kunoku vana vati vanoda kurambana." Ivo vari tundu vangu vatotaura kuti, "Ah, tinorambana, tinoziva." Ndikati, "Aa mama, kunoku vana vati vari kuda kuita sei, vari kuda kurambana, toita sei?" Kanzi namama, "Ingoitai chero zvamaita ikoko." Ini sababawo ndikangoti, "A ho, ndangonzi ndingoita chero zvandaita." Imi muri, ndikavabvunza vari two ava, ndikati, "Imi muri kudei pakati penyu?" Kanzi, "A isu tato tangofunga kuti tisiyane." Ndopandakabva indodzinaisi. Mati vadaro muri mukunetsana kwavaitana kwekwe, munin'ina akatora zvinhu zvake, akasara akagara pamba paipai pavailoja. Mukadzi wakaenda, tikamubetsera, akaenda mulaini, akaenda mulaini rimwe chete iroro ranga achigara. Saka vana avava, kurambana kwavakaita, mukadzi aishandawo, murume aishanda, saka vakashiyana property yavo kuti murume akasarawo nefiriji, murume, mukadzi akaendawo nestovhu. Saka mukadzi anga akutawo shabhini ekutengesa doro rake, saka aipota achiti kumadeko ohodha doro rake roya kwemurume wake uyu, doro richipinda mufiriji, mukadzi wobikawo sadza roya kumurume wake, vachidya. Saka vanhu avo takapedzera taona kutoti vanhu ava vanga vadzokerana futi, chachiri chisungo chimwe chete sekuti vanhu ava vanhu vane vana pamwe chete. Saka isu ndindisa mukoma manje ndakapedzera ndabuda madziri, ndikati handingarambe ndichirwira imba yemunin'ina kana yamaini. Ndo ini ndichasara ndakuitwa munhu akaipa. Ndabva ndazongopedzisira ndangoona vanhu ava vakuti vakarambana, vadzokerana, ndikati handichapinda mavari, ndongosiya sezvakadaro savanhu. Saka inini ndanda kuona zvakundiremera. Uyu munin'ina wangu, ava ndamainini vangu. Ndamboedza kuvakansela, kuvaudza kuti aiwa, imba yakakosha, muri vanhu vane vana pamwe chete, but haa, zvazvazvekuti vakarambana, vadzokerana. Uyu murume anenge achitambawo yake, mukadzi anenge achitamba yake. Ndikati, "Ah, kweni ndichadii hapana." Right, maita zvakanaka. Chandada kuzama kuti muti tibatsire dare nacho ndechekuti vanoratidza kuti vakanga vari kunetsana, vakafunga kuti rega tidane baba imimi kuti muuye, handiti? Imiwo sababa mukati, "A uyu ane mubereki, zvingaiti kuti nyaya iyi ndingaita ndiri ndega, rega ndifonere mubereki wani wake." Mafonera mubereki wemudzimai uyu, ndomubva vati, "A takamanikana, asi imimi neni tiri vanhu vamwe chete, chingoendaiwo munoona kuti vati kudii vana ava, zvinenge zvangorongwa ikoko mozongotizivisa." Ndobva maenda imi kuvana ava, vakandoti takuda kurambana. Ndokubva mazovazivisawo, ndo zvaitika kuvana, vati takusiyana. Umwe wacho property yakaenda, umwe wacho property yakaenda. Pane here futi pamakazodanwa imisa baba, kuti a baba, takambenge tapokana pokana, but nemudzimai wangu kana kuti nemurume wangu uyu bamukuru, tati timuuye mutiyananise, tafunga kuti tiyanane muhodha rere"? Pane pamakazombodaniwa here? Ah, pana pandakazodanwa mushure medare roratanga taita vanhu vakakupota vachidzokerana sevanhu vanga vane Ava ndati imi pane dare mazodaniwa here? Aiwa, hapana. Imimi dare ramunoziva rava nderekuti vakarambana vakashiyana zvinhu. Dare ravo vakarambana vakashiyana Ndoo ramakapedzisa kuziva, yes. Hamuna Asi rimwe- mushure mezuva iroro vakanga vakudzokerana futi uchiona kuti Ah, vanhu vanogona kuita chihure miraika isuda kuti tibvunze kuti imimi dare ramakapedzisira kuziva imimi ramunogona kupupurira mudare kuti ndaivapo nderekurambana kuvanhu hamuna rimwe zvamakazoziva zvaitika kumberi kusvika pari nhasi. Chokwadi vedare ndinotenda ndizvozvo. Then the other question ndinoda kubvunza ndeyekuti ava vamulauza izvi zvakaitika rini izvozvo? Izvi zvakaitika rini zvekuti vakashiyana nodii nodii? 2019. 2019. Ava vamulauza ava vakazo vakabatwa rini? Vamulauza vakabatwa musi wa 21 October. October gore ripi? Iro rino. Ah, no. It's fine. Saka dare ndofunga munogona ku zvandada kuzwa kuna wandapedza. Munogona kutibatsira kuti tiende mberi tipedze nyaya. Kubatsira kwandingaita kana kuti kupedza kwatingaite nyaya, witness hwakave hwokuna amai nemi sababa, sekutaura kwenyu mati ini sababa vana venyu ndobva varambana, tiri kunzi 2019 kuti vazoita rimwe dare rekuti vamudzimai nemurume zvekare harina kuwanika, kureva kuti kana dai vainge vachisangana kana kurara vese chihure zvekare chavakanga vachiita. Saka zvatove zvikomba zvese pamukadzi zvimwe chete, kuita chikomba pamukadzi wako handiwakwana. Saka hatitonge nyaya dzakadaro dzichinopa umwe munhu mhosva, handiti makwana. Kana yadaro paya pamunonzwa kuti takaenda kwamambo toita kunge mambo areverera chinhu chakashata, tinotarisa zvinhu zviri kuitika munyaya iyoyo kuti pane chii chiri kuitika. Dai uyu munin'ina wenyu uyu achitaura kuti takazodzokera kuna mukoma tika naamai tikataurirana nemudzimai wangu tikatanga kuchigarisana sababa nechi nemudzimai wavo, tingadai tiri kutaura kuti vamulauzi vakatora mukadzi wemunhu. Saka nhasi vamulauzi hatisi kukurevererai kuti muende muchiita zvechihure nevakadzi vevanhu, but mukange muchiita zvechihure chinoitwa nevanhu vese, chihure ichocho chitsvagei kuti vanhu ava mukaona munhu achifambidzana nemunhu wasiyana naye, kana kuti ambomusiya ari munhamo, kana kuti ambomuramba amusiya ari mumadhaka, handiti makaona nyaya iyoyo haimire zvakanaka. Nhasi tisingakurevererei, kana nyaya iyi yakamira nechimiro chayakaita, hapana chihure chakaitwa. Ndo nyaya dzamunonzwa dare rekwamambo richinzi rakarasa nyaya, hatisi kuiona pairi. Kana yakamira mamiriro ayakaita iwayo, ndine urombo zvikuru kuti vanhu mukatadza kundinzwisisa, but chandiri kuedza kubuditsa kuti kana makamboita dare rekurambana kwevanhu pasina dare rekuzoti vanhu vadzokerana, imi musingazvipupure, mai vasingazvipupure. Vedare, tinokumbirawo kuti sedare ramuri kutipa rakajeka sokudai, taikumbirawo kuti pana amainini vangu nemunin'ina ava vachibuditsa dingindira renyaya yavo kuti uyu akurarama ari ega, uyu akurarama ari ega. Ava vaviri vaitogara Inzwai muno mudare ndemari. vasiyana. Chinzwaika muno mudare, handiti nyaya yatiri kutaura Taura yenyama ya. Pamusoro idare, ndoreva kuti zvesho apa hapana kujeka, nokuti apa ava vana 2 weeks ivava ava vasiyana, avo pangosuduruka zvemhande ndiyo vachitsvaga imba, ndo panozobudiswa namemulausi nyaya iyi. But ava pese apa vaingogara nemurume wake, ava vachidanana naava, but uyu muroora wangu aigara nemurume wake pese apa. Chakadara kunzwisisa maika, musangoende papoint yekupedzisira. Mamboinzwa here kuti vanhu vakarambana? Mapapadza here kuti vanhu vakarambana? Munoziva kuti vanhu vakarambana vozotanga kuita chihure, but vasiri mukadzi nemurume. Munoziva zvamufanira kuti vamwe mwenye kuona umwe munhu. Asi kurambana vanhu vanorambana pasina gupuro. Aiwa, chinonzi gupuro ka, chinonzi gupuro unopiwa kuti unotaridza. Inzwaika amai. Rinonzi gupuro rinonyanya kushanda pakuti rinonzi enda nechinhu ichi chinopa umbowo hwokuti warambwa. Asi padare iri umbowo huripo, baba vaivepo vanhu vachirambana. Iri ndogupuro tinonzi gupuro rorai. Enda nerisiti murumu umo unoudzwa kuti wabhadhara. Handitoona munhu ari umu akaona risiti anoziva kuti wadii. Ko kana munhu iyeye arimo muno uchibhadhara, pane need yekutuma nerisiti refuti ikoko? Hakuna. Izvi saka rinonzi gupuro ka ndo chinhu chaunoenda nacho kumubereki kumunyai kuti vanogona kurambana vari vaviri vanhu ava, mutemo unovabvumira kurambana vari vaviri, asi mukarambana muri vaviri mopanana gupuro. Mapanzwa here amaisi? Chimboteererai mutemo kamuda kuziva, munogona kunge makura but musingazivi. Kana vanhu vari vaviri vanobvumigwa kurambana, asi mukazouya muchiti marambana muri vaviri pasina gupuro, vanhu tese tinogona kuramba, nokuti unofanira kutibudisa zvinoratidza kuti wadii, warambwa. Asi kana kuri kwokuti patoita dare, baba vadanwa kuti baba ndakusiyana nemukadzi uyu, handi muri kuona zvakutora kuti baba ratova gupuro, ndo wamucherekedzo wedu uri kupaudza dare kuti no, vanhu ava vakarambana pameso pani. It's clear. Pamombe imi muri chii amai mudare? Ndamai vacho, namai mwana. Chinzwai amai, tapfuura kwamuri tichinzwa kuti imi mashaya nguva, makati chiitai ikoko. Zvichida munhu mukuru anenge achiti inini ndingadeedzerwe redare rekurambirwa mwana wangu, hamusi vatete vavo vanhu ava. Saka tikadzika nenyaya dzakadaro tee tichiripisa vanhu, handiti makwani? Saka hatidi kutamba nenyaya dzemahumbwe. Isusu kuchivanhu chedu kuno tinoti mahumbwe kana taakuitiswa nyaya dzisina direction. Tiri kuti vanhu ava chinhu chakakanganisa uyu dread paakafunga kuti hongu tatatadzirana nemukadzi wangu, but mukadzi wangu ndaakumuda, angadai akadzokerazve mudare renyu imi nemukoma. Mukoma, inini haakutadzirana kunowanika, tarisamone pane vana apa, ndafunga kuti ndidzokerane namainini venyu. Nhasi uno mungadai muchihwitinesa kuti pakarambana vanhu ava vakazodzokerana, still tanga tisingataura zvemagupuro aya because tiri kutaura zvenyaya ine vanhu vapenyu varipo, handiti? Kwanzi mari muno munobhadharwa mari, moonekwa muchitobhadhara pano, uyu ndokunoenda mari yachona, ndopa pamunonzwa chiti ah, chitipai zvenyu, anonzani munhu, handiti maona? Because atoona ichidisi ichibhadhara. Saka isu tiri kuti kana vaviri ava vakarambana muna 2019, handiti havana kuzodzokerana zviri official, havana imba yakazovakwa kechii. Nyaya iripo, nyaya iripo yamunofanirwa kuzoziva ndeyadred nemukadzi wake. Dred akafunga kuzotonga ega anosungwa nemutemo. Chaangatoita kana achida mukadzi wake, ngaadzokere padrawing board, oinda kwauri semukoma wake. Mukoma, dare iri handigone kurisimudza ndiri ndoga, chindisimudzirai dare iri, nokuti uyu mudhara akatorawo mukadzi wakaonawo, haana kutora kuti atorera mukadzi uyu ari pamba pake paariwo zviripo. Kana uyu achida mukadzi wake semunhu waakabereka naye, dzokerai mudare raamai avo nemwana wavo, monosvika moti imimi mhai, kukanganisa kunowanikwa. Mai voti aiwa, ndiri kuda mbudzi kuti ndizive kuti mukuwasha wangu adzoka. Uyo oita zvinhu zviri pamutemo zvinomudzorera mukadzi wake, nokuti kuhurana havamire ronzwa tinonzi payakambofamba napo, handiti makwaona vachitohurana mazuva achifamba, hatina kwatei tichienda, handiti makwaona? Nhasi uno kana maa musingazvizive, chivanhu chedu chiri kuzonoramba pekuti chikomba chimwe chinoda kunoti kune chimwe chikomba chikomba yakubata, handiti makwaona? Izvozvo hatiite muno mudare. Kutaura kwatingaite, tingataure mashoko angaite kunge akashata, but tiri kukutaurirai pachivanhu chedu. Paya pamunonzwa ambuya kana kuti vatezvara vachiti handimuzive mukwasha, hazvisi kureva kuti havamuzive kuti ndimudzvamusi. Vanomuziva, but haana chaakavaitira, ndozvavanenge vachitaura. Muchitogara panext nepanext, but vanhu vototi ha, hatimuzivi. Iyo imwe nyaya yatingatoda kuziva ndeyekuti mune vana vangani? Mai muchembere vakamira sei vana ava? Mukomana, musikana, vakomana vakani? Ndati vakomana vari 3 akaroora here mukuwacho? 150 anofanira kutoroora mombe ngani? 6 anofanira kukupai. Chinzwai mama imi, tati isusu munhu anouya kudare kuzomhan'ara, handiti? Anozodzokera kumba aine mhosva azikanwa, anofanira kutobhadhara mombe sikisi uyu dzekuroora vana vake vasikana ivavo 1800 us anofanira kubhadhara mombe yedu isusu muno mudare medu muno mui 300. Ndo nyaya ine musoro yatingatotaura munyaya iyi yekuti akaberekerwa vana vasikana vatatu vasina kuroorwa, saka anofanirwa kuchibhadhara. Ndo nyaya yatoti adzokere kumba ainayo iyoyo. 150 handikuvavanzvataura iwe list rako unaro. Nyaya aripo jana clever jana akatonoroora. Zvakanaka. Makaroora kusvika papi? Ririko list. Ndatokaroora kusvika papi? Ukaroora iwe ukasvika. Makaenda nabarume. Takaroora paroora tikabvisawo nezvimwe. Abvisa zvakare. Makadhara dhondowadhi makazvirewa makabvisa chii? Regai vataure avantaura chokwadi ava ndodondowadira. Haagone kutaura. Aiwa, vanotaura chokwadi ndodondowadira. Takaenda tikanoroora. Kuroora kwatakaita isusu takabvisa zvirehwa-rehwa nerusambo rababa negrosari. Iwe ndozvaibve zvandakakutuma nazvo kunongorora. Iwo waka imimi naishamai muchituma mukoma wenyu makamutuma nechii nechii chekunoroora? Zvinhu zvese panodiwa magrosari, panodiwa mari, panodiwa masutu ababa, panodiwa chii changa tikasara nacho zvechiyoro, mombe zvese, mambudzi emasungiro zvese. Izvozvo zvese izvozvo zvinonzi zvibinge. Wakaroora here kubvisa mombe kubva kuna narutsambo kubvisa mombe uina uko ndakaroora. Wakabvisa mombe ngani? Mombe two. Imbomirai kari. Dzanga dziri dzechii mombe idzi? Mombe dzababa dzedanga, yamai ndo yanga ndisina kuendesa nedzimwewo dzakasara. Imi makaenda ke makanobvisa mombe tu dzedanga? Takaenda but mai baba kwakure asi Muri vana makabvisa mombe tu dzedanga. Inzwai, pamusoroi, pamusoroi. Inzwai gogo imi, munhu unoenda kudare, wosvika kudare uri muteereri, wozodzokera kumba wamupari wemhosva. Nyaya yatiri kutaura pana hatisi kutamba, handiti mapona? Uyu mukwasha wenyu aita zvakanaka kuuya mudare aine chinyunyuto chake chainacho. Haarambidzwe kunyunyuta pamusoro pemukadzi wake. Ngaadzokere kuna tezvara kuti adzosere chiremerera cheukwasha nemudzimai wake kunani kuvabereki vatangidze kumuziva. Iye zvino vanongoti ah, ndevababa Arukya vakabereka nhingi, ndiye mukwasha wangu akaita vana vasikana vaya vatatu vari kumba fomu 1 nekudini dini. Mwana iye anenge akura, handiti? Vana ivavo vari kukura vari mumusha usiri wavo. Chivanhu chedu hachibvumiri. Tinoda vana vanokura vachiziva tsika dzemumusha mavo, handiti? Saka uyu mukuwasha uyu nyaya yake pairi patatosvika kwekuti chikomba kune uyo mudhara uyo tazviramba sedare nechikonzero tazvitaura. Nyaya yataakutotaura nezvayo ndeyekuti mukuwasha akanga akaroora here mukadzi uyu, akabereka vana vangani? Vatatu vasikana. Ndatokuudzai kuti anofanirwa kuroora vana vake, saka listi rake iye ndo raanofanira kuuya naro pano. Isusu basa redu nderekutarisa list kuona kuti munhu akaroora here. Kana wakabvisa zvimwe zvatiri kutaura izvi, kwatiri kuchivanhu chedu chemuno mumusha tinozviti zvibinge Zvinonzi zvibinge kana kuti zvirehwa rehwa. Unenge usati watanga kuroora kana usina kubvisa rutsambo rwekuroora mukadzi nedanga. Nedanga, handiti mapoa? Kuti panotangira kuroora rutsambo. Shamwari, imbosiyai zvokutaura namambo vachitaura kumwe. Munozoenda mabatiswa zvimwa. Saka ndakandifungidzira kuti vanhu ava kuti vasazoenda vapara mhosva muno, ngavachienda. Nyaya yatanga tatarisa munomu yekuti pangave pangawanikwe paine chikomba pane hapana. Komba takishei. Eh. Saka vedare usati matisunungura. Mirai mugosaina. Hapana chamuchabone. Mirai mugosaina. Chamuchataura. Taura ka baba Ropa. Baba Ropa. Ivo ivo vari tu ndo vakauya kwamuri vakazvitaura official. Muchada imwe official unokura here? Isu tiri kutoda official yekuti kana uyo achida mukadzi wake uyu hakuna kutaimira mukadzi wako akaramba mani mukadzi wako wanga uchihura mazuva ese zvaunoda. Official vakatouya vanhu kwamuri vakatosheyana. Kana vanhu vachidzoka ava baba kuti vakuda kuita musha zvakare mumusha menyu vanotofa jongwe reuko rinodiwa namai ava rinodyiwa ndokumutsa chii Isu hatikurudzire kurambana kwevanhu but ngozi yatakatarisana nayo apo ndoyatisingade yekuti munonosangana pamukadzi wani mukadzi wangu ndonotaimira mukadzi wangu kana kunotsvaga loji nemukadzi wangu. Aiwa tinotenda vedare. Aiwa maita basa. Sekunzwa kwamaita mhuri yeZimbabwe kuti apa papa namuridzi wemukadzi apa kozi kumashure 2019 vakange varambanaka saka vese zvikomba pamukadzi wanasi rasta vari kuti inini mudzimai anga achiri wangu akaenda akanolora nemombe tutunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti idzi dzinyaya idzi dzinonetsa. Baba vacho varanzi chimwe chikomba chechipiri charamba kutaura chati zvinzwirei from mukadzi wacho noti zviri kumbofamba sei. Tofunga mazvinzwira kuti mudzimai atsanangurawo kuti zvoni aiwa inini ndandizvionera ndega, ndiri kuzvigarira ndega, murume anga akandisiya kare. Saka kutaimirana kwevanhu vakarorana iyo vasiri kugara vese. Asi nguva dzose mhuri yeZimbabwe atinokurudzirei kuramba muchisubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Arangu zita andiPraise Zingwena. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.